akatakanda ziri kuti mbose mchakwitsa zvikanzi nongai nongai aiwa iniringe iniringe ziri kuti mbose mchakwitsa zvikanzi nonga usaziye varume kunenzira nhema ndiyo inzira ndinosesa ochitononga usaziye ochiti kwedemu kwedemu kumura pachena chikwire oningononga usaziye aiwa msimoye msimoye zvamunenge makafuratira koinga takadire mamba aiwa chirorodzwa tategoro akatungamira msimoye takashaya nzira aiwa msimoye msimoye zvamunenge makafuratira koinga takadire mamba aiwa chirorodzwa tategoro akatungamira msimoye takashaya nzira vamwe vazoti hatiende vamwe vadzikira mukwekwe chitima charamba chiti kwe kwatabva chinambo musamise mutambo inzwaini ndarira senhengwe kwandabva varume kure kure chitima charamba chiti kwe kwatabva chinambo musamise mutambo hatichaona nzira zuva radzima muzaneta kudedembera madzimai ndaona nzira yacho haichina kucheneka kwatabva chinambo musamise mutambo hatichaona nzira zuva radzima muzaneta kudedembera madzimai ndaona nzira yacho haichina kucheneka kwatabva chinambo musamise mutambo aiwa msimoye msimoye zvamunenge makafuratira koinga takadire mamba aiwa chirorodzwa tategoro akatungamira msimoye takashaya nzira aiwa msimoye msimoye zvamunenge makafuratira koinga takadire mamba aiwa chirorodzwa tategoro akatungamira msimoye takashaya nzira cheka ini ndirinde kandocha ini ndidomira kandomene pane chanibiringa mugoronga ndonye pane chanizunguza munzovero yemondoro kune cheka ini ndirinde kandocha msimoye msimoye zvamunenge makafuratira koinga takadire mamba aiwa chirorodzwa tategoro akatungamira msimoye takashaya nzira aiwa msimoye msimoye zvamunenge makafuratira koinga takadire mamba aiwa chirorodzwa tategoro akatungamira msimoye takashaya nzira